Zandikumbotisa kubatadza pamwe zvingaiti manje upenyu acho kuramba zvandikuda. Chimbotudza zvikuitika chichikuitika muMarare. Mari makadhakwa. Madakwe. Madhakwa no mabasa no mari saka dzokera kumusha mudara. Ndatombozifunga. Ndatombozifunga kuti saka kuti nani. Mari dzizovhota. Panoti kuvhota manje ndopanenge adzisi. Kozi kuvhotera zvinhu ndopasina. Ndingatovhotera vana vangu kwete kuvhotera munhu. Handi mudoti life yenyu chinji iri mudara. Kada ndikavhota wandovhotera asi anozobuda pamusarudzo saka hazozova zvinhu zvine zvifamba sei saka togara watongosiyana zvikunani. Kada sei? Aiwa zvese bo mudara. Ari sei mawekisei? Mawekisi ndonga aripo kana pasina zvine zvakatodhakwa. Ko maki hanziko nemaki mudara. Ndizekupa kwangu. Ndiyekupa kwangu zvo. Akawanda mudara. Akawanda. Atori mashoma. Atori mashoma. Ndoti atowedzera kudarika ipapo. Sakusino. Kuno kupuwa. Kurova chete kana. Ai mtima ro. Ndechibweza kubatanidza pamwe zvingaite manje zvekuramba. Chimbotipeza munazo naso. Ndikave nechiro. Pamune zvinonaka katiri kuziya kai muri zvinonaka. Ndaitotaura zvada vakomana zvichita kubanaka. Dzidza yotsvaga vakadzi. Vakadzi kana kutsvaga mukadzi, tsvaga mukadzi musvinu. Mukadzi akanaka. Kaita nezvinhu vakadzi vakanaka. Toita mukadzi murefu mupfupi mutsvuku mutema mukobvu mutete mudodo mupambi. Nokuti kana ukadzi wabatwa une chi? Mafia 19. Ukadzi kana peyese pane mukadzi wekuti kana watarisa mukadzi unonyatso apa kana peyese unosarenda wakasimuka. Kana ukadzi wafa itoziva kuti wafa kana kudenga kwacho kana Mwari hambosi kutonga bayo anongoti waigwena nekupi andiona manje. Pamwe pekugara. Unoda kugara. Ungoda kugara kumara. Original. The original ere. Sema seko. Ndandoti mukoma apa uchiri fitere ngara papa. Aiwa ndipere Mira ndigare chinopera isipo. Ayo. Ndogara papa ha. Ufana kugara pamarupa makumbe mukadzi kana kuti makumbe. Aiwa mukoma wangu awe. Right. Ndiko mvana. Makadiko kuda indofara kadidi indofara ndaona munenge manga machimanya kubhengi so aiwa ndasangana nengari kubhengi mwoyo wamunoshanda nayo kuzvinhu zvezvere ndara kana aita mari abatike kamudara abatike automubata kana ndobajiri chiusha ndobajiri chiusha chanogona ndechekuti akaita mari urora yesu handikona manyaya dzacho bati kumboyombo kuti boys dzangu oiba chimobata yapa madola ndapedza zadhora maumwerini handikuzana apedza zadhora maumwerini hata auza kuti izvozvo kana padhenda ndakatodzima handisipo padhenda magara kupika ndagara kusiyambari anchagara mbarire mudara siyambari achagara mbari makadzimwa nyechi yezvikwereti great loss marenda chakawandisa semara mamuchibhadhara mari maibhadhira mari kwamagara makubhadhara mari what is the difference transport kunoenda kwamuri kuenda ikoko matoku mafamba netsoka mudara chinyakare mukuru sa mudara munongotiza musina kutitaurira havaoneke vanhu vaona mudara angoenda wavaanepukana vakatiza ai wazongouya ka but antani time saka havatize kavanopota vachiuya ai first time yangu kuone muna 2022 tambosanganira mane time mudara inini pepetete mahwekwe unoziva nonzi mahwekwe ndiwayo ndandasangana chinonzi mahwekwe chi idipi chiona yerutore nechirungu inonzi mahwekwe nechirungu inonzi sangana zvisina promise zvisinaona order ayo inonzi koji manje zvinoita here anchagona chirungu inonzi koji but muchiri kutamba mese accidentally kuti makatobukana aiwa kubukana tina nemudara aiwa mudara wedu shamwa kadhidhi nevamwe vese ndikatobukana nawo aikona kadhidhi vozi kadhidhi kwatakabva kure chiri pese aiwa hapana zvinombochi kana pakataura anopindira ko club tutu mune muri mese club tutu chiko ndonyaya dzandokunetsana newe Clinton ungabvunza uko ameno zana achitaura greshika
ndakana tirove manje bhozi pandakangoisiya hatikuza mune muri mese kuclub tutu katiji akabvumira katiti uri kuera club tutu ina ndikofu kaindakava ndatobvumira handatone mwedziro ndoisvikawatoichitundiseka mazano ndakamira ndakapotsa ndarapuka kai kurapuka ndokuti kufa vakomana mwakadzidza sere kumotora chirungu chatisingazi but handiyo zvakanzi haufe zvekumhanya here hanzi kuda hafe zvekumhanya ndiani akadaro ndozvinongotaurwa kuda hafe zvekumhanya anenge akadya inonzi chii anofa achimuka inonzi kamba pakambopotsa afa pamagive apa patakati auyu akutorwa ama takamunika maheu akuda akachinja kufa aiwa kufa kunoitika but kana nguva yako yekufa isati handiyo uri superhero here superhero haafeka unoziva anoziva hausi superhero vanancho ataurira kuti ende muregistra madhokuments angu esai varikurejistira kuti kwamunoda kwese ndiende kwacho madhokuments angu esai iyi haitombode kwezvidzo iyoyi madhokuments angu esai indorejesta kuvhota clinton madhokuments angu saka chenji inoyasea kana usingada kuvhota chenji wakamboona chenji chiuya inotadzane aiwa shamwari sani ukatenga wapiwa chenji yako herewo akona kuti kana umwe achitaura iwe utaura ndanyara kuda kuzvita munhu akamukwana anogona kutaura ndanyarira azvizi ndanyarira mudhara ane loud speaker aiwa umwe achitaura iwe utaura iwe utaura iwe ndiwe unogona kutaura taura utanga wapera uda nditaura kuti chi ameno zvaunoda uri munivhiri kana wanyarara katokora nekunyarara ndanyara tezoti wanyarara lauta kutaura adzi nyaya yekuvhota madhokuments ako api sandise nakamiri madhokuments ako api iwe wakarejista kuvhota madhokuments ako ari kupi matimbonzwa ini yangu iyi handiti kuiona ndakarejista kuvhota nini bangu handiti kuiona iyi proof yekurejista kuvhoterani kana warejista kuvotaterera iwo kana warejista kuvhota aiwa timomira kulauda kana une line veikonet ukadhaila star 265 inobva yabuditsa kuti wakarejista kuvhota ndaidhaila star 265 iri kuti my details not available. You can imagine. So what does that mean? Amen. Ndanotora phone yangu. Ndanotora phone yangu. Inini anditi utaura nyaya kurejesta. Inini kurejesta ndogona kutadza. Kana kuti ndakatotadza. Because there is no any need for me to register to vote. Ini ndingoziva kutoti patingovhota pacho vari kuwina ndeava. Ai wakatodhakwa brain. Wakatodhakwa brain. Saka unongoda kuti wacho wauda kuti wacho unotemba wacho nanowina sei kana uchinzi kana usingamvhoteri. Aiwa kana usingamvhoteri anowina sei kana nai ndimo vanhu vanomitaura zvekupenga pamavhodhaji kuti hanze but haudi kuvhota. Hata hausi kuvhota. Aiwa unorejista futi kechitu kemaelections ari kuuya. Ari kuuya unorejista. Mazita enzi arimo handiti vaifambere vanhu vacho vachiti kana wakambovhota iweweka zita rako riripo chaunogona kuita ndechengondocheka zita rako. Plus iwo hazvibuka kaiwo. Ndakatozvibuka. Hayi ina nditaure zvekunyeba ini. Shamari ndovhota Zimbabwe ndeyedu haiendi. Zvekunyeba. Ndogara Zimbabwe ndekwedu. Mangwana sazochema. Nenyaya. Kana bhiza riripo rakaramba ringoripo. Usachemechemeka because iwo hausi kuvhota kai.
ndingaruzise nehwani munhu unoziva kuti chichinja unofanira kaiyoyo vhoti yako inenge ichodiwa paupenyu inoziva kuti pane zvinhu zvitatu zvisingadyiwe paupenyu chiinechi kana aizozvitarisa 3 zvinhu zvisingadyiwe paupenyu ZANU-PF, Dynamos nemago zvinhu zviri 3 izvo hazvidyiwe ende hazvidyike kana wazogara zvako kadai tikazita vhota zvinenge iwe avhotera munhu vari kutarisa kuti akambiri but haumbofa wakabudiriri zvakangofanira kusavhota zvinhu kuda pindura ari kutaura kachokwadi zvakanyorwa kupi kuzvamene taura chokwadi aiwa chokwadi zvakanyorwa kupi takabvira ndichivhota takambovheta munhu wese pese patakavhota pane patakambozere tahwina ungani zvinonzi chisingapere chinoshura zvichazosvika pakupera nyaya haise kuti hanzi munhu anofanirwa kuhwina muri kuteerera nyasanditeererai nyaya haise kuti munhu anofanirwa kuhwina the government inenge iripo the government of the day inofanirwa kuongororwa kunzi mukugona basa here kwete ana yesi mene kuti ezvinei zvanditi imimi munokomplaina inimi mirai ndikutaurirai ndinoda kutaurirai handiti imimi munokomplaina kuti MDC tikumbosiya zvachamisa ndiwe manje manje MDC tikaivhotera makansela havasi kuita basa maMP havasi kuita basa vakabuditswa vakasuspendwa pane chakachinja hazvina kuchinjaka just because hamusi kuexercise yoamari ukaona mbavha dzawanda munyika munomu handiti mawanda mbavha throughout vari kuteeredzera vakunana baba vana baba imbavha vana vakutevedzerawo vana baba zvikubva kumusoro iwewe kana mwana iwe kana uri baba chibhakera chauya wachiona chibhakera chibhakera kachi wakatemeti chibhakera kachi mwachina kwacho chiri mwari mwauze kuti mbevere kana kuti imbeva pamberi kubatana iyo enda nemunhu pasine machinja itaka kwekuda munhu wabona uruchinja iwe hanzi daira siloganiyo wati mwana ani kundotora bhacho pamberi kubatana ndiada kutuma pasine machinja pasine machinja pasina ani mbana Wedzera vada kuhwina asi havadi kuvhota naizobude buda kuhwina hamudi kuvhota kanemiwo chete zati kubuza ukavhota wakamboona muchihwine pamunenge mahwina monzi hanzi takuenda kumatoko musapikisane nebato iroro yehe kaka ndiwa kutaura kana kuti arikope yawo yausingaziye Wona Wedzera join them mfanami inonzi we never go stuck. It's from now join them. We never go stuck. Ewa mari ukera zima tsina zvainazo. Wedzera ndiko asikomana ukobasa. Yes everywhere. wewe takshop yakabhuroka yo wakati kupiwa mari kupiwa Yangu inobhuroka. Wenda nekupiwa mari utagerwe yo. wakati kupiwa mari yekubooster shop Yangu ndinoda ndega. That wenda enda ndopiwa yo wenda nemunda. wakati kupiwa mari yekubooster Chicho usakakane kana uchitaura dati wakati kupiwa uda chicho uda. Chicho akapanga bhuroka uda chi. chije hanzi watisa kushopeka bhuroka hanzi uda chii unoti achibude Uda chicho uda. umo ando unonipa tuma kuti Ndokupiri. Uno chicha waita. shendaita je Kuti hanzi toto muda teste unyanda kwa. Ndenda kumu. Weza toto muda. anda dikuta nokuti watu nondikuta latiri makoti abo iri boa man sharp